Masquera say ReZvombo, welcome to our channels in confessions and deep secrets. Kana karikitanga kokuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasipere Zimbabwe tagwigirai nyaya irikupisa nyaya ya Wicknell Chivhayo ayo arikunzi ane deal ra aida kuita nearmy asanzi rakaramba anzi aida kubocha army ReZvombo, just like what he did pasenda deal pazek deal anzi ane deal report rakapiwa nearmy anzi asi rakazorambwa mushure mekunge kuti anga overprice zvinhu ReZvombo. Ndofunga nyaya iyi imikakubatwa kairi kuitwa pasocial media, but one of my political activists anonzi Chimama abuda achipa madetails edhiu irori kuti zvakafamba sei, ndianani vanga vari mukati medhiu irori ReZvombo. So toda kunzwisai audio yataurwa naChimama political activist achitaura pamusoro pedis deal ReZvombo. Mwamadze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vakabuda vachitaura idi yapuwa 10 days dzei futi. Idi yapuwa 10 days dzekuita chi? To do what exactly? Can someone explain it to me? Make it make sense. Corruption iri pahamusi kuiona here. Iri kuitwa naChivhayo. I gave you a typical example. Yekuti izvoni akanyora quotation yake ye 69 million US dollars yepfuti. Idzo pfudzi dzichita 19 million kuisa profit ye 50 million. Gowa matanga abva afona masoja akaramba kuti aiwa hatidi kukuauthorizira iwewe tender yoyi or quotation or whatever, or maybe anga to submit a invoice. And then Gowa matanga kufinance obva afona akati toto anofana kutobhadharwa even pfuti dzacho dzisati dzauya. What is that, guys? Mopa vanhu vakadaro 10 days. Do you understand the capacity that they have with all the money? Vari kunyora kubanki kuti vanoda kuauthorizirwa kuti va withdraw 20 million every month. Mbinga dzemuZimbabwe. Why are you not taking corruption seriously? Asi matumwa na vaID kai. Because it doesn't make sense. Vana Chivhayo vaya vanofana kuitirwa lifestyle audit. Kutonotorwa izvozvi kubviswa kwaanenge ari uko Kenya uko. Pashaikwa varume vanongomuti iwe uya pano iwe. Vomutora vanhu vomupinza motikari vomudzosa kuno. Vomugarisa varume vekuzake vaya. Nonzi NPA. Vomugarisa pasi. Ministry of Justice iripo kuti tione mapepa ako. But ai munhu anatsova transparent. Anatsova accountable for every little tender yegovernment yakaita kuti okay ndakapiwa mari ndakaita zvakati handakazosara nezvakati iyi project yakasara apa izvi zvakazodai ndinowana mari yakati ndinobhenga uko. Ngavave transparent because imari dzenyika dzavari kutamba nadzo. Matoilet ayo akabhadharwa mari matoilet nguva yemaelections akazouya here haana kubhadharwa 9 million. Mopa vanhu vakadaro 10 days. Are you guys really serious? Mabhadharwa chete. That's what it means. Hazvi make sense. Touya kwamuri tokuchemerai kuti please tiitirewo something. Takuratidzai kuti ndozviri kuita vanhu. Mopa vanhu ivavo 10 days. Pakabva Mugabe vakapa vanhu notice. Mugabe akapiwa madzuva ekuti chimbofunga uresign. Hanti vanhu vanga vakamira ipapo. Asina kana nguva yekufunga kana yekuconsulta. Achibva aresigna. Masoja akamira vana Jonzo vachitiza vachitoinda uko. Vakambopuwa notice. Zvamaita izvi kaizvi hamusi kusaidi kweZimbabwe kutaura kudai futi izvozvi. Minister weICT uya ungadai izvozvi atodzingwa muoffice. Makamboona kupi minister unoshaudha utungamiri hwenyika, president yenyika yedu yeZimbabwe kuti mupanduki cheramwena nguva yako yakwana kureva vice president VP chiyangu. Makazvionepi? Wakazvidzidzepi mukadzi uya? Simba iroro unoriwana kupi? Rekudaro mumusha mamunoti masoja nemauto ese anenge akaungana ndo mumusha unogara magamba akarwira hondo. Munachimba zvinhu zvisina basa zvekusapota 2030. Muri kuziva kuti motikari dziri kutomhanya kuenda kumarizevha kuti vanhu vachitanga kutaura kuti isu ndisu takachuza ED kuti aite upresident even asingadi toda kuti aenderere kumberi 2030.
Ah, no, I'm so disappointed in you. I really am disappointed. Hapana notice inodiwa. Then it means tenge takutopinda mstreet. Hatibudi mustreet kusvikira Chivhayo aitirwa lifestyle audit. Ndo pane nyaya yedu ipapo pana Chivhayo. Ndo pane nyaya yedu totongobata Chivhayo straight topinda mstreet. Toita protest yakanangana nempinga iyoyo inonzi Chivhayo nokuti corruption iyoyo inokonzera kuti vanhu vave neurombo. Corruption iyoyo kusvikira vanhu vamuvezeki vamutora vaita mainquiries iwaya. Ingava nyika yekupi yekuti kana munhu akaita corruption haabvunzwi, unoramba achitenderera vachinzi is a businessman. Ari kuita sanction busting remedies. Munin'ina wake akabatwa kuSouth Africa uko ane gold akasungwa, hapana chatinoudzwa. Vana Henrietta kangane vachibatwa vachisungwa nemarunners zvese zvinhu zvegold mafia zvose, asi munopa vanhu vakadaro 10 days. They've had enough notice. Kubva zvese zvaitaurwa zvana gold mafia, they've had enough notice. Maakuda kuti vachinatsoronga vabuditse mari dzavo manje. Vachitora kuti okay, mari yedu taakuendesa uko, izvi taakuendesa uko, isi taakubuda, mochi nyika yachisara yati go nemabvi manje. Haiwa, hakuna zvakadaro. Haiwa, hakuna zvakadaro. Tofunga mangozinzwira mega mureZimbabwe zvataurwa nachimama tisingazoti nyaya chokwadi here kana kuti there is also another issue yakabuda mazuva apfuura Chivhayo haasi kumira. Tofunga pane nyaya yakabuda, a letter yakabuda from his company iyo inonzi IMC inoita zvetechnology yakabuda achinzi he was requesting for an increase yema-monthly cash withdrawals ake. Ari kunzi ainyorera EcoBank Portal branch mureZimbabwe. This later yakanzi we write to kindly request the bank authorization to increase the maximum monthly cash withdrawal limit on the account held by IMC Technologies Incorporated Private Limited with EcoBank. This request is made considering a recent contract secured by IMC Technologies Incorporated with the government through the Ministry of ICT for the supply and delivery of critical software, hardware, and other consumables valued at $100 million United States dollars. The equipment will be imported from China, Dubai, and India and Europe, necessitating the requirements for access to considerable amounts of foreign currency a major priority. To successfully fulfill this contract, IMC Technology requires consistent access to foreign currency for a range of transactional needs, many of which require cash payments, particularly for local obligations such as transportations, clearing agents, customs, and other recurring expenses. Accordingly, we kindly request that the maximum monthly cash withdrawal limit on the account be raised to $20 million permanently to ensure sufficient cash flow in support of this project, which is of significant national importance. Please accept our highest regards, and we thank you in advance for your kind attention and anticipated support. Yours sincerely, Chivhayo. Ndo imwe nyaya yakabuditswa zvisinei vakabuda varakashi vachiramba nyaya iyi mureZimbabwe vachiti later inge iri fake. Tisingazivi kuti nyaya yema-arms dealing ichokwadi here kana kuti. Tiudzei zvamunofunga mucomment section zvekuti zveshuwa Chivhayo akachibata kuti dzvi here kana kuti. Tiudzei zvamunofunga mucomment section.